Waipila fufaya. Tinotenda, toda kutenda Mwari manheru ano, vaenzi vedu vapakati pedu manheru ano. Regai toda kutore mukana uno tifarire Mfundisi Makoni vari pakati pedu vauya napamwe chete naEvangelist. Toda kuti tivafarire zvakasarudzika muzita raJesu. Haleluya, haleluya. Vadikanwi, nguva yatanga takamirira yasvika. Mwari watiitira nyasha. Evangelist vari pakati pedu. Regai nditore mukana uno tiite mheremhere pamberi paMwari tichigamuchira Evangelist Muparinga pakati pedu. Ita mheremhere kuna Jesu, ita mheremhere kuna Mambo wamadzimambo, ita mheremhere ndikunzwe pauri ipapo, ita mheremhere, ita mheremhere. Vavongwe Jesu manheru ano. Vavongwe Jesu manheru ano. Vapihwe mbiri nekuti wavafanirwa nekuti wakafanirwa kunamata. Ndinotenda Mwari zvikuru tiwane pekugara. Regai ndikukwanisa Genesis mavambo. Genesis chapter 9. Genesis 9 from verse 20. Genesis 9 from verse 20. Ndichaverenga. And Noah began to be a farmer and he planted a vineyard. Then he drank of the wine and was drunk and became uncovered in his tent. And Ham, the father of Canaan, saw the nakedness of his father and told his two brothers outside. But Shem and Japheth took a garment, laid it on their shoulders, went backward and covered the nakedness of their father. Their faces were turned away, and they did not see the nakedness of their father. So Noah awoke from his wine, knew what his young son had done to him. Then he said, Cursed be Canaan, a servant of servants, he shall be to his brethren. And he said, Blessed be the Lord, the God of Shem, and may Canaan be his servant. May God enlarge Japheth, and may he dwell in the tents of Shem, and may Canaan be his servants. Mwari vakudzwe nekuda kushoko ravo regai ndinamate. Baba tinokutendai panzvimbo ino taurai kuupenyu hwedu. Shoko renyu rinotitsiura, rinodzidzisa uye nekutigonesa. Mbiri yenyu igokudzwa, zita renyu riremekedzwe. Muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen. Eh, nyaya yandaverenga inyaya inotirwadzei zvikuru sei pane kutukwa kwemumwe mukomana uri kunzi Kenani panapa. E, chaari kutukirwa ndochandichallenge kuti tigone kushumira evhangeri nekuda kwekuti muupenyu zviriko kuti munhu unorarama kutukwa kwaasingakodzere but kwakaiswa pamusoro peupenyu hwake zviri unfair. Eh, mune maincidents or maissues mulife ari unfair but dzimwe nguva ari beyond your control kuti hauna zvaungaite ndozviripo asi chandinoziva kana munhu wakauya kuna kristu jesu jesus will make a difference jesu unounza mutsauko jesu unokonzera kuti zvisinganzi hazviitike zviitikewo muupenyu hwako eh, ndinofara kuti mwari uyu une record kana kuti unozikanwa samwari unosimudza marombe kubva muguruva achiaisa pazvigaro namachinda nyika haidaro nyika haisimudzire marombe nyika inoseka marombe nyika yakamaka marombe but mwari wedu mukururama kwake nenyasha dzake une chikamu chaanoita pakusimudzira rinonzi rombe risingatarisirwe nevanhu so pano ndaita mukomana iswa ndaita mukomana auya mutende kuzoonawo baba vake uh, ndokusvika baba vanga vanwa doro vanga vanwa waini vadhakwa but akasvika baba vakashama he was naked and covered in his tent ndokuenda nemeseji kune vakoma vake Shemu naJafeti ndokubva avatsanangurira. Ndasvika mutende ndaona baba vakashama. Vakoma vanzwa meseji ndokutora mucheka egarment ndokuisa pamafudzi avo ndokuendawo kundofukidzira baba. Bible ratsanangura mafambiro avakaita, vakaenda facing the other way which means havasi kufamba nekuona but vari kufamba nekutenda zvavaudzwa nokuti havasi kutarisa kwavari kuenda vari kutarisa kwavabva but vachienda kwavari kuenda moving backwards eh, ndokusvikofukidza baba so bible rinoti baba kudhakwa kwapera kwabuda mavari ndokubva vaziva zvaitika ndokubva vati uyu anotukwa kenano asi vamushemu najafeti ngavakomborerwe nokuti vafukidzira kushama kwababa vavo ndorungano randaverenga regai ndishumire panapa Mubvunzo wandiinawo ndewekuti ko Kenani unotukirwei nekuda kwekuti kana achitukirwa kuona kushama kwababa chokwadi ndechekuti bhaibheri ratsanangura kuti baba ava vanga vakabatwa newaini ndo vabvisa hembe vega mukomana haana kuuya kuzobvisa baba hembe mukomana haana kuuya mutende kuzoona baba vakashama asi kuti auya mutende kuzoona baba ndokubva asvika vakashama kana ndichiona ichinzwika haana kuuya mutende kuzoona baba vakashama auya mutende kuzoona baba kuna kuti ane rudo haadi kungogara asingaziva kuti mudhara ari papi ari kuitei so out of love ndo pari kubuda kutukwa kwake ndokwakundinetsa manje nekuda kwekuti vamwe vakoma havanei kuti baba vari kupi vanotoita kuziviswa nemunin'ina kuti kuna baba kwakadai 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 saka auya nerudo kuzoona baba ndokusvika baba vakashama handi aita kuti baba vashame but its unfortunate kuti asvika vakashama nekuda kwekuti vakabatwa newine ndokuenda nemessage to the brothers saka vakoma vari kuropafadzwa panzvimbo pekuti vagone kunegoshiyeta nababa kuti chaita kuti tive kuzokupfekedzai baba taudzwawo nemunin'ina wamuri kutuka but the brothers remained quiet tine vanhu vakanyararirwa nevanhu vaifanirwa kuita kuti upenyu hwavo huite zvakanaka vakoma vapiwa meseji ndasvika mutende ndikaona baba vakashama vakoma ndokutora mucheka kwakuisa pamafudzi awo ndokuenda vakatarisa uko vachidzokera kunda baba ndokusvikofukidzira baba saka kukomborerwa kwavo kune chekuita nemukomana ari kutukwa ivo vakanyarara nokuti havana kunge vazviziva kufamba kuri normal unotarisa kwauri kuenda so mukomana akafamba zviri normal ndiye akatukwa vakafamba zvisiri normal ndo vari kukomborerwa life dzimwe nguva ukazvitarisa eh, pane vaunozonoti avanoshingairira kuita zvinhu but things are not working out good kogoita vechiromberombe sonoko zvichiita zvakanaka pane kamwe kasiri feya zvanzi ndakatarisa pasi pezuva nasolomoni ndikaona kuti madzimambo ndo ari kutogweshaira achifamba netsoka but varanda ndo vakatasva mabhiza kurati panyika panenge panoraramika era inoda kukorektwa panyika pane era yekuti tikaramba takanyarara tinoswera tichifamba netsoka mabhiza edu akatasva nevanhu vasingakodzere nekuda kwekuti kuna asarudza kunyarara Ah, kune mutauro anoti a closed mouth is a closed destiny muromo wako unofanirwa kutaura ufunge kutaura kune simba svika palevel yekuti bhaibheri rinoti simba reupenyu kana rufu rakabva ratsvetwa pamuromo pamuromo wemunhu ukazvitarisa tine nhororondo yemurume akanzi najesu tiri kuenda kudenga nhasi yaiva mbavha chaakagona chii chakaita kuti anzi uri tikuenda newe kudenga nhasi ane zvaakataura akati ishe kana maakuuya muumambo hwenyu mundirangarire zvika zviro kwazvo ndichange ndiinewo kuparadhiso ahwina denga nekuitei nekutaura vakoma vanzwa baba vachiti uyo anotukwa kenani imimi shemu najafeti makomborerwa nokuti mandipfekedza but vakoma vaivona nokuti aiwa baba nyange matikomborera maita zvinhu zvakanaka but kwatangira ropafadzo yedu kuna asina kunyarara paaona situation yenyu kuna uya akatipa message yekuti mudhara akashama kutenda saka kana isi takupfekedzai taropafadzwa munin'ina afanirwe kutukwa nekuti patangira ropafadzo yedu ndepekuti pane atiudza but the brothers remained quiet. Vakaramba vakanyarara. Vakafarira kukomborerwa kwavo bedzi. Havanei nemunin'ina ari kutukwawo. Yet ivo kuti vazive kuti baba vakashama kuna apinda mutende akaona kushama kwababa. Zvoreva kuti baba pese pamuri kufunga kuda kutuka hamufanirwe kunge muchimutuka nokuti chazoita kuti mupfeke ndiye akuonai saka yekuti ari kutukirwa kunzi aona baba vakashama haifanirwe kutukisa nokuti ndozviri normal kana uchifamba unotarisa kwauri kuenda tine vanhu vari kuita zviri somebody better kurongeka kwako it deserves somebody better hapangarambe pachiuya matsotsi muupenyu hwako nediscipline yauinayo nekutya mwari kwaunoita ndiri kuramba kuti paregere kuuya kutukwa iwe uchiita zviri normal anotukirwei kenani nokuti kufamba kuri normal unotarisa kwauri kuenda inotukisa here kuita zvinhu chaizvo zvaunofanirwa kuita inofanirwa kuirwa iwe nokuti hazvaiita kuti vakoma vatore mucheka vaise pamafudzi voenda vakatarisa uku vachida kunopfekedza baba kana vanga vasina kupiwa the right information kureva kuti dai vakoma vakagona kutanga kuenda ivo vaitukwawo but kuna akaenda on their behalf pamberi pavo akanoona kutukwa kwababa akanoona kushama kwababa saka vakoma ndaitarisira kuti vataure shoko rakanaka on behalf of their brother mweya wavakoma ndinounzwisisa kubva kubhuku yaluke 15 nokuti pane mukoma akasara pamba e, munin'ina aenda zvaaita zvaanoita adzoka mari nezvifeve haasi right makamuurayira mombe achienda pamaurayi mwadzoka pane mweya wemukoma so wokusangodawo kuti zvemufana zviite zvakanaka nokuti ndikadzoka futi kuna genesis kune umwe mukoma ainzi kaini haafariwo futi kana zvaabhero zvagamuchirwa mweya wemukoma ndinourayira uregere ndinouraya Mudzimhuri dzatinobva kune mweya wemukoma uriko wekuti kana vari vekwabamukuru havadi kufara kuona vekwabamini vachibudirira. Osa pamwe pacho unotsvaga muroyi kuroku muroyi ari musystem yemweya wemukoma nekuda kwekuti vakoma vakaramba vakanyarara. Munoziva chakakonzera rufu rwaJudhasi hakusi kuti wanga watengesa Jesu anga atadza. Aiwa, Jesu akatoinga vatadzi, ndiye akatouya kuzovafira. Chakauraya Judhasi itype of church yaaiatenda, nokuti aita zvaakaita, akaenda kuchechi akanotaura kuti ndatengesa murume asina mhosva, mari yandachitengeswa nayo ndeiyi. Chechi haina vhangeri raKristu vakamuti hameno zvavo so chakauraya Judhasi ichechi chechi yaiuraya kudhara kusvika pane mukadzi ainzi murume Anania naSafira matsotsi akavatadza kunyika vakafira papulpit chechi yaiuraya vanhu vane zvavanogona ende kune vanhu vanotozviziva but vanonyarara kana pachitsvagwa mune anogona sewe kune mweya wokukanganwikwa wokunyararirwa wokuti zvichizivikanwa kunzi mukana ndewako nyangwe zita rako vachiriziva havataure Amen. So baba nekuda kwekuti zvanzi vanga vakabatwa newaini vakaisa a judgment so dzimwe nguva i won't blame noah so much i blame the brothers because havanobvira vanwa avari sober but vanongoita kakungovarairwa kuti hazvina basa ngaatukwe zvakadaro anotukirweiko mukomana uyu nokuti mukomana chinhu chaaita ndochakanaka ndiye akonzera kupfeka kwababa baba hamugone kupfekedzwa kana pasina aona kushama kwenyu saka panotangira kupfekedzwa kwenyu kunotangira painformation yatakurwa nemunin'ina achinoudza mabrothers ake kuti vakoma wee ndapinda mutende ndikaona baba vakashama handini ndavabvisa hembe asi kuti baba vanga vakabatwa nedoro vakabvisa hembe vakashama saka mukomana uyo haana kana mhosva yaakaita but ari kutukirwa yekuona yeti vamwe vacho chaita kuti vasaone vane information yavapiwa shoko ramwari rinoti vanhu vangu vaparara nekushayiwa zivo information iri powerful action inopushwa neinformation yawanayo. So ukaita chawaita wowana ropafadzo, unofanirwa kudzoka uchinotenda akakuudza kuti zvinoitwa, nokuda kwekuti vakoma nyange vakapfekedza baba, but hamugone kunge kana maakupfekedza baba musina akuudzai kuti baba vacho vakatoshama ende vari mutendi. So kufamba kwevakoma hakusi normal, kureva kuti kana wapiwa right information, it changes you first. Secret yeblessing ndeyekuti the word must change you first. That's why Jacob vaakati, "Handikusiyei kusvika mandiropafadza." Ropafadzo yaakapiwa, Bhaibheri rinoti akarohwa, akabva ipapo achitadza kufamba, achikamina, kureva kuti chakatanga kuchinja paari mafambiro. That's why paanoti, "Handikusiyei kusvika mandiropafadza," anotombovhetwa, anoitwa interview kuti unonzani. Why? Nekuda kwokuti paakambochemera kukomborerwa ari kumba uku, akataura zita risiriro. Baba vamubata, akati, "Aiwa, ini ndiri dangwe renyu Iso," iye ari Jacob. Saka paasangana nedenga, denga richiri kusecha kuti tsano vachiri kunyeperera kuti vaserious. Kana vaakuda kukomborerwa, pane kachange katofanirwa kuwana pavari. Saka ndokubva abvunzwa kechi2. Pechi2 haana kuzombonyepa futi, akabuda pachena kuti, "Ndini Jacob." Denga rikati, "Right, kana waakutaura chokwadi, waakudeserva manje, nokuti pane pawakatora ropafadzo nezita risiri rako." Vakoma, information yamapiwa ndo yatrigger blessing yamuinayo. Saka hamufanirwe kunyarara kana munin'ina achitukwa, kureva kuti maifanirwa kuti baba, kana maakutaura yeropafadzo, tangai nemufana. But mukomana uyu ari kutukirwa kukomborerwa kwevakoma, nokuti pakashayikwa anotukwa, hapawanikwa anokomborerwa, nekuda kwokuti chinoita kuti uyu atukwe kuona, chinoita kuti muregere kuona kuona kwaita uyu ari kutukwa. Zvoreva kuti blessing imwe neimwe yauinayo, pane paunofanirwa kusecha, uchaona kuti kune akazvitukirwa izvi. Tikaenda paCalvary, kune murume aipfirwa mate. Tikaenda pamuchinjikwa, kune aitukwa. Tikaenda paCalvary, kune aisemwa, nekuda kwekuti zvako kuti zvigone kuita zvakatukisa vanhu izvi. Kune akasiya denga rake, vakamubvisa hembe, akava naked, akaitwa murombo, iye akapfuma. Ukaona wane pfuma zhinji, kune akatoitira murombo nyaya yakwe. So kana wabudirira, wakomborerwa, ipa mbiri kuna Jesu. Iwewe usakanganwe kuti ine wayakatukisa iyi, ine akaroverwa nyaya yako. Pamunoti akarohwa, akapfirwa mate, akatakudzwa muchinjikwa, akanorovererwa nezvipikiri, achiitirwa izvese izvi kuti zvako zviite zvakanaka. Sei kana wakomborerwa unokanganwa? Une mweya wemukoma yako hainatanga nekuti I love writers vanonyora mabhuku, but there are times yekuti patinofanirwa kutangira ndepekutenda the grace of God through Christ Jesus. Why? Nokuti ukanudza six steps how to make it, handaigona kuwana six steps to make it without the blood covenant yakaita kuti ndigone kugamuchirwa nababa, nokuda kwekuti ndikagona ndisina Jesu, handina chandagona. Kuti ndinzwe mushivana, iwe yako iri zvikufamba mushe izvi, kune akatopinda busy nenyaya iyoyi, ende wakatozvikana. Unotonzwa sekunge ieffort yako, kugona kwako, kuti haa, isu nerunako rwandinarwo ndowanikwa naatanga. Ndakati thank God you're beautiful, but secret hombe, kuna akarohwa, nekuda kwokuti pakashayikwa Jesu, beauty yako haiverengwe. Ukabuda pano wakudzokera kumba, ukatarisa muroad, uchaona vari beautiful, kwete zvekuseka, beautiful chai chai, vakamira muroad izvezvi, hakuna akatora. Ukashaya Jesu, haionekwe. Bhururu, ndinzwe mushi. Pakashayikwa akatukwa panzvimbo yako apo, iwewo haugamuchirike, unotukwawo, nokuti zviri normal kutarisa kwauri kuenda. Hapana vakoma pavaigona kufamba vakatarisa uku vachienda uku dai vasina kupiwa information. Zvoreva kuti kuna anototukirwa yako iyi kuti yako iite mushe. Saka kana mweya womukoma wakakubata, unokanganwa. Ah, because usa kana wakarongeka so zvinhu zvinongoflowa mushe. Bhururu, vane zvisiri kuflowa mushe vakarongeka futi. Chavasina inyasha. I always tell my friends when we are driving in town, mavhenda anotengesa akamira malines marobots meme. Kuti unoona yatova nava nesu chatakangosiyana chechinhu one. Zvimwe zvese takatofanana, takangoitirwawo nyasha tisamire paroad ipapo. Hapana chatakambosiyana nawo. Ende vamwe vacho vakatofunda kuti darika. Vakoma vari tu vaifanirwa kugara pasi woti baba kana makutikomborera uyu mupfanha afanirwa kutukwa nokuti chamuri kutomutukira ndo, ndo foundation yekuropafadzwa kwedu nokuti dai asina kuuya mutende akaona kushama kwenyu taingouya kutokuona iwo nokuti hapana mafambiro atingaite takatarisa kuti chiendawo mukatoona taakutodaro haisi ndechedu iyoyo imagine munhu ari kuenda mutown umu mutown ndeuko iye akatarisa vari kudai vanhu vanokumisa kupa advice kuti kwakanaka here munhu anofanirwa kuti zviri normal unotarisa kwauri kuenda but ufunge zviri normal zvacho ndozviri kutukisa umwe vaunoona vamwe vacho vachingomitiswa mitiswa so kuti haana kurongeka haana kurongeka haana kuzvibata atori right kune mweya usingadi chakanaka paari unongotukisa vari normal vamwe vari kushaya mabasa vakafundira kutokudarika iwewe Kune mweya wekuti zviri normal zvacho hazvisi normal, ndozvaakutomakisa. I remember mumwe mukomana ndaishanda naye kuindustry so aiwanzononoka kubasa saka anga atopa final warning kuhearing kuti ukanonoka futi rapera ndokubva achinja akatanga kukasika nekukasika ikoko pane dheri akatanga kusvika kubasa manager paakauya zvikanzi nezuro takasiya maspana ari six workshop saka munhu atanga kusvika ndiye suspect unobudira kukasika ukashaya nyasha dzamwari zviri normal zvinototukisa iko kuchena kwakanaka unochena zvekuti vanhu vanokususpecta Ah, munhu bho here uyu nekukura asatozvinzwa machenero ake so anenge pfambi pfambi so unochena zvekuti unoita suspect pakashaya nyasha dzamwari unogona kushayira basa kufunda chaizvo kunzi aiwa kampani yedu haikwanise kukubhadhara government haititendere unoita rovha rakaremekedzwa kunzi hatigone kukubhadharai makadzidza kwazvo vakoma havafanirwe kunyarara nekuda kwekuti foundation yeblessing yawo pane munin'ina ari kuitukirwa haana kuenda kunoona baba vakashama aenda kunoona baba thats love kuda kuona baba ndokusvika vakashama message ndokubva apa hama dzake hama ndokubva dzakomborerwa padziri kukomborerwa ndopadzinonyarara inecha yemunhu kana kuti kana zvake zvaita haana basa hanzi nhamo imumwe aita sei inecha yevanhu zvakabva kudhara izvi Tarisiro yako ndeyekuti dai vandionawo, dai vamira neni, dai vataura neni. Angamire panzvimbo yako kuti uropafadzwe ndiKristu. Vanhu vanokupromisa havazadzikisi, akatendeka ndiMwari. Ndine imwe bhururu akapromiswa pamuchato, tinomira newe, chatai, tinomira newe. Mazuva acho zvasvika, akanyatsoona kuti vanhu vanongotaura asi akavimbika ndiKristu. Nowa doro rakamubata, but sei judgment yake yakuita sekunge munhu ari normal nokuti Bible rati akabva aziva zvanga zvaitika kuti kuna auya mutende akamuona akashama saka ari kuti iyeyu ngaachitukwa asi avandipfekedza ngavakomborerwe zvavo Saka pandaita dambudziko ndepekuti uyo afamba zviri normal sei zvaakutukisa. Ava famba zvisiri normal ndovari kuwana ropafadzo. Ropafadzo yavo iri kubva papi pane iye ari kutukwawo. Saka vanonyararirei? Uriko mweya wekunyararirwa uchiita zvakanaka. Uriko mweya wekutarisirwa pasi uchitogona zvako. Pane kuti vanhu vakusimudzire nekuti une zvaunogona, vanotokuvenga. Why? Nokuti hauna voice, hakuna anosimudza muromo achitaura on your behalf. Ndauya semuranda waJehovha. Kana une hama dzakanyarara kuti ukomborerwe usimudzirwe, ndinotaura semuranda waMwari. Mwari ngaakupe nyasha. Simudzirwa, ropafadzwa. Iwewe haudhizevhe kutukwayo nokuti une zvaunoitira Mwari wako, unoshimaira Mwari wako nemwoyo unorevesa. Dai Mwari vakuwanira nyasha. Chekumusha kwenyu chekuti ukanganwika, chehama chemadzikoma ndiri kuchibvisa. Inzwa zita rekuti Kenani ipapa pana Noa ranga riri associated necase nokuti ati cursed be Canaan. But zita rekuti Kenani kuna Mwari pane parakanzi it's a promised land, fruitful land. Kuda kuti to God the name Canaan yakamiririra a blessing, but kuna Noah yakamiririra a curse. Bible rati Noah wabatwa newine. Can I break a little bit? Revelation inonzwika nepana ndimbotsanangura pishana. Noah wabatwa newine. Kana nditaura pamusoro pewine, ndikutaura pamusoro paKristu. Nekuda kwekuti iye achitouya panyika paakatanga kuita miracle pamuchato wekana paakashandura mvura ikava waini nokuti iye ndiye waini itsva yesungano itsva which means ropa rakristu ndo waini saka baba pari kuti munin'ina uyu ngaatukwe vakoma vakomborerwe pari kuinterpretwa kristu manje kuti kana jesu auya ndiye achatakura kutukwa kuti imimi mukomborerwe nekuda kwekuti pakashaikwa anotukwa munotukwa mesi jesu akatakura kutukwa kwako kuti uropafadzwe kuda kuti iye akasatakura unotakura kutukwa uriwo saka noa paabatwa newaini ndinoa ari kunzi pinda munew testament uone zvichaitwa newaini itsva the new agreement iri muna kristu ndeyekuti pane anoenda pamberi onoita naked ari pamuchinjikwa kuti vanhu vapfeke onoitwa murombo kuti vanhu vabudirire ova nemavanga kuti vanhu vaporeswe saka ukaona wakapora kune ane mavanga acho kupora kwako ipicha yemumwe ane mavanga izvezvi saka kana waakuziva kuti ropafadzo yangu ine chekuita neumwe munhu haudadi nokuti wakuziva kuti hazvisi pauri but zviri kwaari akatora nzvimbo yako nokuti dai asina kunoona baba vakashama ndimi maiendako Hari ndimi vakoma vepamba ndimi maizopinda mutende kuda kunoona baba kwaitukwa imi kwete munin'ina so anounderstanda grace haagone kushainira vanhu anonzwisa nyasha dzamwari haagone kutsvinyira vamwe why nekuda kwekuti unotoziva ukaona ndagona ichi handini ndachigona ndagoneswa naiye akaenda panzvimbo yako nekuda kwekuti zviri normal kutarisa kwandiri kuenda Ukaona ndaakufamba ndisingarasike, ndisina kutarisa kwandiri kuenda, iye ndiye ari kuronda tsoka dzangu. Thy word is a lamp unto my feet. Zvoreva kuti vakoma apa vari kuenda kundopfekedza baba. That's not the normal way yekufamba. Vachaita kuti varegere kurasika. Faith, kutenda kwavanzwa shoko rekunzi baba vari mutende vakashama, varitenda shoko iroro ravagaidha rikavadhaireta kusvika vawana blessing. So secret yeblessing information not action. Action ndo inodena manifestation but foundation is the information, ruzivo. Bible rangu roti in the beginning was the word, kunoti Jesus is the information. He is the word. So pese pane ropafadzo yako ipa mbiri kuna Kristu. Ukaona wakanganwa chinhu ichi, ndauya kuzokurimainda mukoma. Mukaona mupfanha atukwa makomborerwa, zivai kuti panga pachisapozi kutukwa imi, nokuti ndimi maigona kuenda kunoona baba vari mutendi. Saka uyo aenda on your behalf. Saka ukaona zvako zvaakuita usadadire mupfana, chitomubhiga kuti wakagona hako, wakafanoenda ukandoona baba, ukatipa information yakatichinja, tikaenda kuna baba, upenyu hwedu hukaropafadzwa. Saka ropafadzo yangu ine chekuita neakatuka. Dai asiri Jesu inonzi hapana hapana. Bhiti yako yanga isingareve chinhu, intelligence dzako hadzireve chinhu, kurongeka kwako nekugona kwako nekufunda kwako hakureve chinhu, nokuti ukazvitarisa muupenyu kune vakafunda kutokudarika vane upenyu unopisa tsitsi. Secret haisi pakungwara, kune akatora nzvimbo. Dai asiri Jesu, type yangu ini ndaizomira pano sei? Hazvaigoneka hama dzangu, kwataa tiri kwacho nezvataiita zvacho. Dai isiri akaenda panzvimbo pangu akanditi tsano chiendai muparidze kusaidi uko, ini ndaakumira kusaidi uko. Dai asina kutora kutukwa pamusoro peupenyu hwangu, dai ndichisemesa. Handina chandinogona kubhosta kana kudada nacho, nokuti chandinoziva akaenda panzvimbo pangu. So dambudziko rine vakoma manje nderekungonyarara. Kunyarara isaini yekubhosta kuti takazviita tisu, takaenda mutende tikapfekedza baba, hatina kuona kushama kwavo. Chakaita kuti muregere kuona imi mune maziso, mune mafambiro amakaita akakonzerwa neinformation yamanga mapiwa. So hama dzangu, secret yeupenyu, we must give glory unto Jesus. Iyi yamunodada nayo iyi, paholidays vanowanzoyambira don't drink and drive, but ndakadiscover chinonyanyochengetwa vanhu paroad haisi nyaya yediscipline pakudriver, is the grace of God, nokuti unodhumwa uri correct, unodhumwa neakanwa. Ivo vachiti don't drink and drive, iwe haunwe, uri sober, odhumwa neakanwa. Funga kwako waida kupiwa yambiro yekunzi kudii, because zviri normal zviri kutokuurayisa. Pakashaikwa nyasha, kugona kwako hakurevi chinhu. Amene wandiri kutohambula angu nemeseji. Pakatoshaika nyasha dzaMwari, ushasha hwako haurevi chinhu. Kubva rini uchiti unotarisawo? Haudaro iwe. Chaitika ndechekuti une information yawapiwa ndoyaita kuti, nokuti havasi kukomborerwa nokuti vapfekedza baba, vari kukomborerwa nokuti havana kuona kushama kwababa. Kupfekedza hakutomboverengwi, nokuti mukatoenda zviri normal kunovapfekedza munotikirwa yekuona. Saka kuda wako hasi mafanisi, because wako anotinetseika. So my time is done. Usakanganwa kupa Kristu mbiri yake. Usadade nekuti une zvaunogona. Vakomana havana kukomborerwa nekuti vakapfekedza baba. Vakaropafadzwa nekuti havana kuona kushama kwababa. Action haina kutaurwa yekuti vakapfekedza baba. Yekupfekedza baba itori part 2. Blessing number 1. Chatotukirwa mudiki uyu. Akaona kushama kwababa. Zvoroti ava chakaita kuti varegere kuona information yavanga vapiwa nemunin'ina, but they remained quiet. Amen. Saka ndiri kuti kudii manera anhasi, kana une chakanaka chiri kuitika muupenyu hwako, iti Mwari kudzwai. Usatarise kugona kwako nekungwara kwako, ipa Kristu mbiri. Zviri kukundikanwa nevanhu vakangwara. Mark 16, vakadzi vakamukira kuguva raJesu vachida kunomuzora zvinonhuwira, vakasvika asiko, vakatoudzwa naiva muguva kuti wamuri kuda uyu ati munosangana neGareriya hamo. Thomas akatenderwa kubata Jesu, zvikanzi bata mavanga, bata parutivi. Maria aenda kuguva akanzi usandibata, handisati ndaenda kuna baba. Zvakarambirwa vamwe, vamwe vanoitirwa, but kana maitirwa musazonyepera vamwe kuti atakarongeka, we are too prayerful. Iti Mwari vane nyasha. Nokuti kana ari Zakeyo, Zakeyo haana kuona Jesu, aitodawo kuona, haana kuona. Bhaibheri rangu rinoti akaonekwa ari mumuti naJesu. Saka Zakeyo, kana maakumba naJesu, usanyepera vanhu. 5 steps how to see Jesus. Wakaonekwa iwewe, hauna kuona, ndiwe wakatoonekwa uri mumuti. Saka ipa Mwari mbiri yake kuti Mwari vakandionawo. Usaite sekunge unoona stereki. Somebody came to me, and I preach almost every day kuma streets. So how do you go about it? Ndikati, Mwari wacho anotondishamisawo. Because hakusi kuti kugona nekudiyai. It's just by the grace of God. Saka kune munhu ukamudza kuti inyasha, anoti aiwa, but ndofunga pane zvimwe zvamunoita. Kana pane zvandinoita, chinoita ndisazvitaure, handizvo zvinokonzera, asi zvaakaita iye paCalvary kuti ndigamuchirike. Usachinyira vamwe, usatarisa vamwe pasi. Havana kurongeka, they are not prayerful, havagone kunyatsotsanya nekuzodii. Bhururu. Havana kuropafadzwa nekuti vapfekedza. Vakaropafadzwa nekuti havana kuona kushama kwababa. Mumwe atukirwa kuona. Saka secret hombe ndeyekuti imi zvamaita hazvisi normal izvi. Zviri normal kutarisa kwauri kuenda. Saka ukaona wakomborerwa, ziva kuti hazvisi normal, type yako haisi normal yekuti inokomborerwa zvakakudaro. Zvinorumbirwa nevamwe kai zvauri kuwana mahara izvi muna Kristu izvi. Kuda kuti pane basa rakabatwa paCalvary raunokanganwa, pane waunofanirwa kupa mbiri nekuremekedza. Usatarise kungwara, kurongeka nebeauty nekudii nekudii nekudii. It's all about his grace. Yakatukirwa vamwe. Kana makomborerwa musanyarare. Yakatukirwa vamwe. Mumwe akanzi haupinde basa pano, hauna qualification yakadai yakadai, iwe wakapinda ipapo usina qualification yakadaro ikadaro. Mande vakatoti munhu wese uya nemapepa ako ekuchikoro, wega unotoziva kuti rapera. Unotoziziva ipapa kuti zvikangotanga zvemapepa rapera. But neinformation yese iyoyo unotochinyira vasingashandi. Gamba hauna kupinda nekuti wakaqualifya, just by the grace of God. Kuna akatora nzvimbo yako akati haungaite rovha, wanirwa nyasha. Nyasha dzaitwa, haudi kudzorera mbiri kune muridzi wacho. Dai Mwari vati, I'm here tomorrow as well. Mwari vakuitirei nyasha, Mwari vakuropafadzei. Regai ndidzorere nguva kuna mufundisi. God bless you.